I need to be honest with you, comrades. Government chairman Mnangagwa chakadhakwa ichi. We've got people engaging in corrupt activities. He's not arresting any of those people. Reason chayakaita kuti Mugabe abve inhau yehuori hwaiitwa nana Wicknell, the same person that is celebrated naMnangagwa nhasi uno, the same person ari kudefendwa naEmmerson Mnangagwa. Monditaurira kuti hanzi vision 2030 yekuenda kupi? Chamunogona kuwesta maresources estate muchinosunga madzibaba eshanduko. Abira ani madzibaba eshanduko? Mhosva yake ndeichii? Is speaking against state capture a crime? Is that not constitutional? Is speaking against the mutilation of the constitution a crime? Zvekuti munoendesa motikari 4-5 nemahindra maGD6 vanhu kutopfeka masutu. Your job is to protect the citizens. Munosvika munoviolata mukadzi wemunhu nemhuri yake muchirova muchiponda vanhu. Kuswera zuro mai muchinguru, you sent people to my house with guns. Nenhau yekuti I exposed imimi nezvamuri kuita nemwana wenyu pamadrugs amune muchichitengesa muchidistributa kuZimbabwe, mayouth achiparara, upenyu hwavo huchidestroyeka. I expose you and you send people to my house. Why? Munorova madzibaba eshanduko. You terrorize him. Why? Why not just do the right thing? Zvinoita kuti vanhu vararame upenyu hwakanaka. Why not just respect the constitution? Mongoita zvetime yenyu yapera musiya umwe wachipinda. Imhosva here? Nhasi uno you are persecuting me. Nhasi uno you are persecuting madzibaba eshanduko. The same things amaitirwa time yaMugabe muchishora kuti this is not right, this is not the Zimbabwe that we want. You are doing that same thing. Nemi mapurisa muri kutambiriswa nyoka, you are getting paid peanuts. Hamuna chamuinacho, motikari hamuna, mastenda hamuna, school fees hamusi kubhadhara. Chikafu sadza $1 chairo every day you can't afford. And the people that are advocating for a better Zimbabwe, speaking out against the injustices of the regime, ndo vanhu vamuri kurova muchiponda ivavo. MaZimbabweans mukaona mupurisa chimbomira eikwidza mota. Toda kushanda navanhu vane brain dzinodhonza, vanhu vanonzwisisa. We've got people who are raping people. We've got people who are murdering people. Vanhu vakapisa vari kupisa dzimba dzevanhu ukoko. Hamuna kana one wamuri kubata. Hamuna kana one wamuri kubata. Imba yeMudharageza yakapiswa. Hamuna kana nanhasi. Hamuna munhu wamati mabata. Vanhu ivo vanobuda vachitoganza kuti takapedzana yeMudharageza. Yet Mudharageza, madzibaba eshanduko, all those people are fighting for a better Zimbabwe so that muwane masalaries ari nani. Mupiwo kamari kekuti unokwanisa kutenga stand, wotengawo mota, wotengawo property uendesa vana kuchikoro. But muri kuharasa vanhu, you are not protecting people. Nenhau yekufurirwa nemunhu ane 87 years Mnangagwa. 87 years. Chii chaachabuditsa? Chii chaachabuditsa wakomana? Chaari kuda kutiitira nhasi chaakatadza kuita for the past 8 years. You protect Mnangagwa kuti aite Mai Muchinguri vice president, aite Themba Mliswa minister of sports, aite Jonathan Moyo minister. Jonathan Moyo is coming back. They want him to come back into active politics. Dzekuita chii? Vakapera kugurirwa mari wana Jonathan Moyo. Jonathan Moyo ndiye ari kupusha zvinhu zvese zviri kuitika kuZimbabwe izvizvi. Confusion nenyakanyaka dzese dziri kuitika ndiye ari kunyora documents izvozvo achigadzira kuti term iwedzerwe vachirwisa General Chiwenga. Munhu wese who is speaking out against the wrongs of the government, that person is being persecuted. This is why Jonathan Moyo has been robbed in to craft a document inozofire, inozoisa General Chiwenga pa firing squad, pa firing line. Vabvonze vari kupusha for treason, vari kurwisa government iripo aiwas. Kutaura chokwadi imhosva here? This is the question that I would like to ask people. MaZimbabweans changamukai.
mukasiya zvimwe zvinhu zvichiramba zvichiitika, muri kusenzeswa kuti vanhu vacreate chikingdom chavo. Maelections kuchange kusina, muchisiya zvinhu zvichiitika kudai. We've always been telling you things before they happen, but you don't listen. Let's stand with General Chiwenga. He is fighting to resist zvese zvechikingdom chekupenga chekudhakwa chisina kukwana ichi, zvese zviri kuitwa towards state capture zviganandira zvichibira nyika nekuita sei. Let's stand behind that man. Hatitarisi kuti uyu munhu ndinhingi. He is the voice of reason. Ndiye ega munhu ane capacity so far yekudhila nawo Mnangagwa. So if you don't support that man, suffer continues. I'm telling you this.